Varume vane blambie hombe huyai pano. Ndazonyatsoita tsvakirudzo dzenyu. Ndakanga ndisati ndambosangana neinonzi blambie hombe yai. Ndafarawo sei ndichisangana nayo last night. Ndikataiwa uyu ndo unonzi mukwizha kaunogara uchitaurwa nevanhu kuti mukwizha nemukwizha womuporo. Ndikati regai kandichifambira nyaya dzacho. Handidi kuwesterwa nguva yangu nevarume vane mablambie mahombe imimi. Hamuziye zvamunoita. Let me tell you one thing chandazonotisa nai. Murume ane blambie hombe haagone kuishandisa manimi. Musanyeberwe. Anoritire sebvoo mukati kuita kunge richabudikira kumberi kwechibereko kudai so. Chimuvha we hamuvhe. Inenge ingori 2 minutes zvezvongoti hameno akatofa mutezo iyo irimo yakatsindirwa kuti tsi mukati momo. Wotikarega inini ndimboendawo pamusoro ndigarirewo. Ndirigarirewo. Unorigarira seiko? Hapana kana zvozikanwa. Kana kuti ugare unotofungidza kuti pamwe haugone kutotamba chikapa ka. Iwo uchitogona zvekutodaro but pablambie hombe handidi kukunyeperai. Haitambike chikapa. Haitambike chikapa blambie hombe. Azviite. Hapana kana unotoita kungewo iwewo wacho usingatombogoni kutotamba chikapa chacho. Ndarakakura. Unotamba chikapa seiko? Unosumukirawo seiko? Rinobva ranoti ndi. Hapana kwauchatamba. Ratobloka zvese. Rinotobloka zvese. Hapana kana kwauchatomboenda. So vanotaura kuti hanzi mablambie mahombe unjani mablambie mahombe ka. Dzikamai. Vese vanozviti varume takatakura tine mablambie mahombe. Makatakura handisi kuramba asi hamugone kumashandisa. Once wazogara naro blambie rakadaro unorida 1 and 2 days. Rechi3 haucharide. Blambie diki unoita yese yaunoda pamubhedha zveimi. Unobata engoyo, ugobata engoyo, ugosumuka nayo, ugosumudzwa futi uchikandwa mudenga so. Uchipepetwa neblambie diki manimi inonaka kanimi. Ndasingazvizive kuti inonaka. Inonaka mani. Inouya. Ende unonyatsoiisa pachuni yaunonyatsonzwa kuda woikachekera so uchiita yese yaunoda. Kwete blambie hombe rinenge riri roisiwa muchibereko ronoti ndi ravhara zvese ravhara zvese. Uchaenda kupi? Uchaiteiko? Uchakoira seiko? Hapana. Zvino kadiki kai kari portable kai. Kana ndichitaura nyaya yeblambie handisi kutaura katora. Aiwa uko katora kwakusekona Mwari uko. Ndozvaunenge wakatongopiwa. Asi kutaura zviri normal. Zvekuti wega unonyatsonzwa kuti panapa ndiri kudya huchizve. Iri kutapira ka iri kunaka iyi iri kuzipirwa iyi. Kwete kuti hanzi unoti koi umboti. Hapana zvinozikanwa nemablambie mahombe manimi. Vakasangana nemablambie mahombe. Ndakazosangana nayo nezuro ini. Ndakazosangana nayo nezuro blambie hombe. Hapana. Hapana. Unosara une nzara paye nekukura kwari kuya. Unosara une nzara. Hapana kana zvaunotombonzwa paya. Aiwa sarenda handidi blambie hombe futi. Inoita kunge ichoti mudumbu mako munoita kunge maane something chazara mudumbu umu yati nti mudumbu umu. Aibo handide. Ai.